Right, yeah. Taakutorekodha. Taakutobuda paTV so. Sangana kwatikuita zvakare pachirongwa chedu chamazuva ese Bishu reality show. Asi tisati tapinda muchirongwa handine zviziviso zvandinazvo panapa zvakawanda zvandida kuti ndikuzivisei. Chekutanga ndechekuti chirongwa chinechi hachibvumidzwi kuona vana vadiki vari pasi pe18 panyari kani. Ende munoona murungu dzakasiyana siyana. Hakuna munhu anomanikidzwa kubuda padhis video handitika. Pakubuda pachirongwa chinechi hakuna munhu anomanikidzwa. Vasingafaririwo chirongwa chinechi musaone, mirirai zvirongwa zvamunofarira handitika. So tina atete vatinawo panapa. Ndofunga akasiye kutanga takangoitawo zvido zvenyu makati aiwa atete ngavadzoke, saka vadzoka. Atete regai nditange ndakuzivisai kuti muri kubuda paTV, nyika yese iri kukuonai. Tinotenda nekubuda kwese kwese kubatsirana nenyu. Handitika mazvijaira. Tazvijaira. Tisati tapinda muvidhio, atete vari panapa vanoraramawo nekutengesa bonde handitika. Just in case kana unge usina kuona imwe vidhio yatakaita yekutanga, unongodzokera kumashure ungonyora kuti wejonge pabonde part 1 inobva yabuda. Inda kuita ndichikanganwa zita renyu. Benzifungisai. Fungi. Right. Last time takapesera papi. Last time takapera pamurume wechitu apo. Ndichindibvunza kuti murume wangu wechitu ndakazomusiya zvoita sei. Ndoko takapera. Pasi pamurume wechitatu here. Saka tadarika pamurume wechitu. Aiwa kana anga awe kupedzisira kuna chakaipa. Tinongopinda kutaura. Alright. Handi pane wekupedzisira wacho tinzwi zvinhu zvakamira sei. Wekupedzisira sekutaura kwandakamboita kachidimbu. Kuti handina kunge ndakasiyana naye nekuda kwake. Asi ndakasiyana naye nekuda kwevabereki vake nevana vake. Otherwise kana nhasi akadzoka achiti ngatidzokerane, aiwa ndomuda. Tinotodzokera kumba kusazoziva kuti nezvandakuita izvi anozova comfortable here kunge achidzokedzana zvimweni. Alright. Saka I think nyaya iyoyo takaitaura. I think nyaya dzevarume vese takadzipedza, yekutanga newechi2 newechi3 takadzipedza. Saka nhasi paipi hatina kuzonatsoita deep nhasi takuda kupinda deep handitika. Da kuziva kuti bonde rinotengesera. Bonde ndinotengesera kumabhawa. Ndinoenda kwakasiyana siyana but kwete mudhuze nekumba. Asi ndinoenda kwakasiyana siyana ndokwandinotengesera. Kupi kwacho kwakasiyana siyana kwacho towada unazvinzwisisa. Kwamutare muno macho nana Jongo. Wotokwira bhazi kuenda kwamutare kunosevhisa varume vanenge variko. Ndokunenge kuine mari panguva yacho, handitochitsvaga mari. Uko kune magweja. Kunoku kune macivil servants vechi vanozotambira kupera kwemwedzi. Uko ndozoti every time vanenge vainadzo. Saka inise chinhu chandinenge ndichitsvaga ndototeera kwachiri. Aiwa tiri kwanzwisisa. Saka da kunzwisisa kuti pashort time kana muchinge maenda kwamutare short time yenyu inoita mari manje. Short time 10. Kana munhu ati aiwa haasida hake short time auda zvesleep over inoita mari. Zvakuenderana nekuti taenda nguvai kumba. Kana ukanditorerawo zvekuma 10, 11, 12 kusvika zvekuma 1 ane chidiwo zve$30. Asi kana wakuzonditorerawo zvekuma 2, 3 kunze kwakunoedza, aiwa $20. Kana usina 15 undogona kuenda nayo. Ko munhu akangokutorai muchangosvika maybe around 5, 6. Ipapo panenge pasina chakashata. Kana akanditora around 5, 6 zvinenge zvakatonakirawo nekwandiri because uchabvisa yako. Ndichisvika handingatozombosvike pakurara tisina chatadya. Uchatombotenga pane chingwa pane chii wotombomira sababu panguva iyoyo. Kusvika mangwana waenda. Saka undanga wabvisa yangu woisa pasaidi. Kana iri $30 kana iri $40 yatawirirana woisa pasaidi. $20 ndiyo yatawirirana. And then ndasvika kumba kuone zvimwewo zvauchaplaya. Sababa vanenge vari panzvimbo panguva iyoyo. Ndozvada kunzwisisa kuti zvinhu zvacho zvii.
Haya, pane pekuti wanitora na6 obviously tichada kudya, saka tinotobika, tichatoda muriwo. Ndo patinenge tiri mudhuze mumo tichimboemerera nini. Murume anobatwa zvakanaka zvekuti anonotenga nehuku wawasangana naye nhasi, anonotenga nehuku moita munobika motodya. Mangwana ini ndinosara nditori nebenefit because hapana patingambodya huku isingaperi. Saka huku motakura muchinoya munoita sei kana yasara? Aiwa, kana yasara yangu zveyochipesanisa ako woenda zvekuti yapera kana kuti haina zvazvichinini, so long iwe zvauri kuda chezvo zvadii zvaita. Ndikupanzwisisa. But imi mntu achikwadika ndofunga ndaita mavhidhio nakwati imi munenge munodhura imi. Munhu wekuairport anaidzira 10 rands all time. Handiti kuairport kwacho watozviziva handitoitiri ikoko. Chero ukatofamba uchiti ndozvandinoita unorambira, hapana anotombozvibvuma nekuti handitoitiri local. Ndosika ndataura ndoita kunzvimbo dzine mari like kumagweja. Gweja harwadziwe nemari plus munhu vazhinji vanogara mumagweja havaendi kudzimba nguva dzose, vanenge vangori mumunda vachiita nezvo. Plus vanoti vakabata mari nhasi, mutemo wegweja noti mangwana ndovanayo, saka haana kana basa nezvakanaka. Ndosika ndati ndinoda kuenda kune nzvimbo dzine mari dzandoziva kuti dzinotoreka mari izi than kunoko. Iwe mucivil servants uchatasira ndiri kupiwa pay yangu 150 pamwedzi. Pa 150 pamwedzi ndikakuudza kuti ndiri kuda $10 short term, haumbofa budisa, hazvitomboiti. Saka varombo havachanakirwi Roma, musadaro mani, musatidaro mani. Aiwa, zvakuenderana nekuti unenge wagona kupinda munhu sei. Varombo vanodya, but zvakuenderana nekuti wapinda sei munhu wacho kuti mosvika kunyatsonzwanana. Vazhinji ndo vanozoya vachiita zifi permanent, sekuti anenge amutinoti kuti mari yangu iri mumwe ishandika haisi kukwana kana kuti haibuditsi, haitoiti. Saka the best way ndofana kuuya semufesi wako ndopatiita kuti ndani permanent bed. Wakuchikwanisa kudyawo wakasununguka pasina mari yakawanda yauchabvisa munhu, asi kupera kwemwedzi kandoenjira. Manje mari mavhiga amataura ema 30-40 musadaro atete. Ndikatota tomboti lese ndati $10 short term, ndokunotobude mumundani kana kuti $20 pashort term. Because the more yandichasarara newe, the more yandichasangana newe, ndinokuitira zvimwe zvekuti zvawanga usingatarisire kuti ndokuita. Pandonyatsounoti izvozvo waamunguva yako chaiyo chaiyo yekuti waakuda kunopedza, ndinobva ndakukandira. Ndobva ndati kana usina kuisa $5 buda munhu, kana kuti ndati hapasina zvatichaita. Iwe nekurwadziwe sekuti uda kupedzisa uchatoitutsa. Uchiitutsira uchindipe mwe 5 yamari ya15, hapana pauchazombobuda wakadaro. Nekuti ndechitoda iri ndikuda mari, ndikushanda zvinotageti. Iwe unenge uchidiwa kuti zvinhu zvako zvidi zviti zvinofamba. Saka tofana kubalansa kwese. Ndikatotaura $10 kazhinji handizobudi nayo, yotobuda yawanda, yatowedzera. Alright. Zuva ramakakechwa imimi, rine munhu akakupai mari yakawanda, yenge iri mari ramakakechwa, right, slip off. Aini hangu pandakakechwa pandakaita mari, handichiri kunyatsorememba. Mu100 ndakapinda, but handina kuita 1 day. Munhu uyu ndakatorana naye ndobva taenda, anga ari munhu ane mari dzake zvezvo. Takainoita 2 days tiinaye, ndine chimbopa time naye, kwese kwaenda naye, zvese zvaari kuda ndichimuitira. Kuzobva kwangu ikoko ndakabva ndiri $100 pa 2 days. Makaenda naye kupi kwacho? Nakutsanangura kuti makaenda naye kupi? Ndakaenda naye kumba kwake, kumba kwake kuMurambi kwaMutare, ndokwaanogara. Saka ndakaenda kumba chaiko, anga atori nemamwe mafriends ake, kusazoziva hako kuti mafriends angu akazobvawo nini. Anga aine wake mafriends, ndobva timatsvagire vamwe vasikana ndavatsvagire mafriends angu kutaenda. Tichisvikawo ini ndandine bedroom yangu newangu, avawo mbapuwawo mabedrooms avo. Tichifara kana akada kuti izvezvi ngatiendi kana kuti kwakati, totodhiraivha mota totoenda. Tichiita zvaari kuda panguva yaari kudini, yaari kuda. Akati izvezvi ndakuda kunogocha kwakati, tichienda tichinoita zvaaida. Makaruwa marounds mangani pa 2 days? Pa 2 days ndinganyipa takaruwa about 3,
sekuti munhu anga asingadi munhu wekunyanyoita zvebonde. Infact aida munhu wekufara naye, aida munhu wekuti afare naye. Tambodzokera zuva renyu rekutanga, paive makambodudza zuva ramakabviswa kumhandara. Tozoda kubvunza zuva rekutanga kuenda patouch line, makatanga sei? Kana mune munhu akakudzidzisai kana kuti nazotanga zvakafamba sei? First then kutanga kuti haiwa maakukechesa zvisho masaina kuti haiwa maakuita zvechihuri. Zvekuzoti ndasaina ndakuita zvechihuri handina kungotanga nekuenda patouch line. Zvinoitika ndezvekuti bhodhi yako inotonyadzisa kana kuti ndinongoibvisira munhu wese wese. Zvinhu zvinotombotora kurema ende zvinotombopedza time kuti zvizova mauri. At first chinhu chakatanga kuti ndiite izvi inyaya yenhare, pekuti ndinenge ndakushaya mari yerent, ndinenge kushaya mari yechikafu, ndinenge kushaya mari, ndonoti maricho acho handina richo randokwanisa kuita muno mapatime acho haudaidzwe pese pese, haumawani. Wobva wati chivhenda chicho tinongoenda chinongotsva nezuva tirimo tichingotengesa, but hakuna chinobuda chekuti chinokwanisa kunyatsokundiraramisa zvakakwanira sezvandinoda. So ndichida mari yerent, mumwe mwedzi wapera, wati fambe fambe, landlord ainetsa nemari yangu zvishoma. But ndindanga ndine munhu aindida, but ndanga ndisingamudi. Aigara achirequesta bonde kwandiri but ndisingadi. But akazosvika pakunditi kana uchida mari, because ainzwa zvandaitaura. Infact ndaiti mari yerent izvizvi zvakandionera. Achibva ati kana uchida mari yerent ndinokwanisa kukupa, but unofanira kutanga warora neni. Ndomukandirikupa mari yako yerent. Zvakambonitorera kurema kuti ndizvigamuchire kuti ndozvitoripo, ndotorara ndakatonhi ndiri namwe murume futi. Zvaimbonditorera kurema kuzoguma ndatongoona kuti panapa hapana kusiri kufa, zvese zvakangofanana. Vandakatombovhura vacho ndakavhurira vamwe chete hapana chakambosiyana. Saka ndo pandakatanga kuti ndaakuita zvekukechesa. Kwakuchitora mari kotirara nemurume wausiku wese. Ndakatangira ipapo. Saka pandakazotanga kuenda kumastreet, ndanga ndisina nyadzi dzakanyanya sekuti ndanga ndakatopa hana yangu nepfungwa dzangu ndozvitoripo, ndozvandakutoita zvinokwanisa kuti ndiwane mari fast. Alright. Munhu uyu anga ari muvakidzani kana kuti anga akamira sei? Munhu anga ari mwana walandlord kupambuka ndega. Saka kuti aregedze kundipa mari, kamari inofanira kuenda kumaparents ake kwete kwaari. Otherwise dai anga ari iye muridza, taigona kuita hedu bonde zvoga zvangosiyana zvakadaro asina kundipa mari. But nekuda kuti inenge ichida kuenda kumaparents ake haisi kuenda kwaari, zvaisagona kuti asandike. Ipapo matosiyana kudhara nana baba nematosiyana kudhara navanhu vakakuroora iwe sandizvo. Aiwa, apo tachasiyana. Ndanga ndisisina. Aigone mufana aita singari chindingara ichi nezosana ichi. Aiwa, kugona aigona. Aiziva basa. Saka akangokecheka hwani kana kuti akangete atoe ngoma ndiyo. Atakati zinge takutongoenderera. Tichingode paanenge aine mari yotoonana, kana usina mari hatiziva. Kana uine mari, aiwa unouya. Asi kana usina mari hatichatoziva. Sekuti kana ndakutoita basa iri, ndakutotarisira kuva nemari nguva dzose. Kazhinji kuti uzonyatsoti wazowana wako permanent inodiwa, but kashoma kunyatsofilira mafeelings kumunhu wese wese. Izvi zvinenge zviri zvemari, unofanira kungoisa pfungwa dzako dzengoti izvi ndezvemari, hazvisi zvemafeelings. Because ukaita zvemafeelings, ukazomona ane mumwe, ndopakuzokecha feelings zvekuti unenge wakuzoita noise, wakutozorikta zvinhu zvekuti unogona kuzoita violence. Saka kana uchiita izvi haufaniri kuva nefeeling pamunhu. Ita zvekutsvaga mari chete. Wako wefeeling unofanira kunge uinawo kana hwani, ngekuti ndiwo unonyatsoti aiwa kana baba vasvika baba. Manje bonde wakariita usina feeling unoona kurwadziwa, because kana usina kuzviisa mumaindi mako hautotesi, ndipo ndakuzorwadziwa. Unozozvifambisa sei? Hautomborwadziwa. Because zvagara protection rine mafuta. Uchitoripfeka rinotongotedza, rinotongoenda rega. Apa hatisi kushandisa direct saka.
tinenge tichishandisa maprotection, so maprotection ane mafuta, saka hazvimbofi zvakandii, zviro zvakatopfava. Alright, hatiri kupanzwisisa. Rent yenyu mimi maibhadhara mari Yaibhadhara 35. then mufana uyu, alright, ifirst day renyu musati maona zoziva maisereka, mufana uyu makamuchaja mari, first time makamuchaja mari, then panopera pacho maimuchaja mari. Pakuzoteera kweso kwanga ungoti hake chero paainapo sekuti munhu akambondibatsira at first, but pekutanga pakatobvisa mari yerendi chaiyo, cause anga ari mwana walandlord wangu, aitoziva kuti kumba kwavo ndikutotaurirwa ndikudirwa mari yerendi, mari yakati, saka akatouya akatogadzirira mari yerendi yakatongokwanirana, but pamwe pese apa akuziva kuti ndine zvimwewo zvandari kuita, anga kuyewo chero paanenge ari. Makanzwa sei muchipiwa mari yakakwana? ndo pakabva panyanyokwezva pfungwa dzangu kuti rege ndichingoita izvozvi, sekuti ndo zvinotounza mari fast, ende zvinounzawo mari inenge iri nayo. Kozi ndikada kutarisa kuti pandaimboenda kunotengesa, ndinogona kubva kunotengesa ndinenge na$6. Pa$6 ndo pandabvisa mari yekuodhisa, ndo pandinobvisa mari kuti nditenge muriwo kuti ndidye, ndo pandabvisa mari yegasi, hazvichatobhalansi. Ati alright, mufana uyu mwana walandlord akaita sei? Akanakirei? Muchimbobvisa makazvarisei muti akafara akaita sei? After a long struggle makazobvuma kumvurira gumbo. Aiwa, kunakirwa akanakirwa. Akanakirwa kana nanhasi anotonetsa. Anenge achitoda. Paanenge angonzwa kutoda anotonditsvaka. Uye zvaanenge achibhadhira mari. Izvizvi yacustomer, yabig customer. Nenge yacustomer care. Kana kumashopu handiti kune customer care. Kwese kune customer care. Pane munhu waunonyatsonzwanana naye zvekuti dzimwe dzenguva chero asingatodi bonde razvo, anogona kutokubatsira nezvauri kuda. Saka munhu akadaro, pamwe pacho chero asitorina mari ndinogona kutongomuvhurira. Sekuti munhu anotombondibatsirawo zvinhu zvakandoomera, asinei nezvimwe zvaanenge achizoda. Saka ndopamuchiri kugara kana kuti? Aiwa, izvi ndakatama. Ndakugara hangu kuno, but tinenge tichingoona. Sei makatama? Chakazoita kuti nditame ndechekuti munhu anenge akapindawo nekamoyo mbichana, sekuti munongoziva kuti basa iri kaita tine kamubatiro kakasiyana nemubatiro unoitwa mumba. Saka munhu akazonzwa kamubatiro aka manje, kuzoti azongokusiya kashoma zvinhu zvinonetsa, kunze kwemunhu wanenge angokecha achienda zvimusiwo. But kana watori padhuze uchienda tamboita kana 2-3 times, akuzosiyana kwacho kunoti netsei mbichana, sekuti kamubatiro ndo kanenge azosiyana. So ndanda kuti ndikauya nevamwe anenge akuzorwadzirwa, saka ari kutopindawo ari kundoita ndo zvaari kungoita zvandinenge ndichiita, saka zvaa zvakubata kuzosvika kuti regai hangu ndiende kusina kudisturb. Tapanzwa. Tachada kuchienda alright. Apa ndo first day renyu kai. Apamba kapa maenda kutouchline, amaenda kupa munoita sei. Tada kuchi alright, mabva ipapa makazotanga ndaenda kutouchline kana makaenda kubhawa makatangira papi chapchapa? Ndabva ipapa ndinotanga nekupinda mubhawa. Kungotanga nekungopinda mubhawa zvinhu zvinorema. Ndakatombotanga kutodzidzira kutonwa doro. Kuti ndiwane kozi ukanwa doro unenge wakudzoka mukawezi kamwe. Chero zvikanzi panapa pakaita sei hauchanyari. Sana ndanda kutambawo nevamwe vanhu vaiita izvozvo. Wanga vazosvika pakundisvitsa kubhawa, ndizotanga kupinda mubhawa. But zvaisava easy, waitombotanga watombodhakwa chitori kumba, kuti uwane kubvisa nyadzi, kuti kwauri kuenda kunokurerukira kusvika. Sekuti kana uri soba zvinoda waamazviri saizvozvi andosvika. Right. Tada kunzwisisa kuti first day renyu manje riri kubva oro patouchline makatanga kukechai. Zvakafamba sei? Munhu akatanga kunikecha first day pandatanga kuenda patouchline, ndakanga ndada kunyatsoziva maprice, kuti maprice achona ndinomboti mari ndinozoti chii. But first day randatanga kuenda ndakaenda kuri kumaAvenue. Patangosvika takamira patouchline, ndanitori nefriend yangu yanga yagara iri muindustry. Takabva tanokechwa tese tiri 2 nemunhu 1 pavhani.
inini kuti nditaure prize nanisani ndakanyatsoiziva. Ndakangoti yotaura, ukataura tese unobva watongoti nembiri naipapo unongoti shotemi mari yakati, which means kuti yakuziva kuti pavanhu 2 ndiri kubhadhara mari yakati. Taendeswa takabva tapinda mota kati yadhiraivha mataendeswa kuloji. Tichisvika tinopinda ndaifunga kuti zvinhu mumwe achanzi murumu make, uyonzi murumu make, opota achiti akauya upa oya ai haana kudaro. Tichitosvika tichitopinda takatononzi bvisai hembe tese kahwani panguva imwe iwewe wacho inini neshamwari yangu tese kahwani. Tinobvisa hembe tichitopinda mubhavha tichinogeza tese tiri 3 hazvinei nekunyarana. First day zvinhu zvairema but unongoti hapana zvekuzviita ndo zvatowapa. Same tabva kunogeza tichidzoka tikurara futi pasame bed umo mufesi pakati. Akapedza ukouya kana ane torara paanomukira otagidzika otangira ipapo achienda mberi kusvika kunze kuedzi kunze kwachena kwauchizobuda edu kwakuchena. Ndopandakatanga kunyatsoziva kuti ipapo ndanga ndatobviswa nyadzi kudhara because at first ndakatotanga kutoketywa ndichisanganiswa nefrendi yangu tichipinda same room same bed tese tiri naked. Saka kumberi kwanga kusingachatyise utori mahwani kwanga ndabva ndokwairema. Ndaunazonzwisisa. Ndakunatsotsanangura mchana yenyu musikamhanye pathreesome yamakaita. Chekutanga da kuziva kuti makashandisa condom here. Takashandisa maprotector. Aita akabva uko akaita uko akapedza anobva abvisa chimbunda. Light renge rakadzima. Aranga rino. Alright. Panopada kunzwisisa. Aite kana kuti akamboita uku zvemaseconds vosomora oita uri kuzvemaseconds kana kuti akati akapedza paakarasa mbeu kuside A obva aambozorora opfeka rimwe condom ozonoita futi kuside B orasa mbeu ozorora opfeka rimwe condom kana kuti aichinja sangoti aita sei ndozozvisezvo aita zvokuita sei tiudze chokwadi. Aichinja nisi asati apedza. Tikaona maybe akuona kuti aakuda kunopedza obva achinja paanoenda kwanika kuita nisizopedza. Kuchira kuti paevery round ramaiita tese taifanira kunge tichitorarama. Alright. Aibva abvisa kondomu oisa rimwe here kana kuti aingoti kubvisa kusvotora kuisa aita zvekuita sei? Aibvisa opfeka harinetse kupfeka. Kana mofanira kutoita muri active because ukanzi uku zvakadaro hausi kuziva kuti munhu akamira sei. Kana muchienda kunokechwa hatingoendi kungoenda kungono because vamwe vacho tichitorina zvirwere tichitozviprotectawo kuti tisabatire zvinhu zvakafanana nezvozvo. Saka tinotozama nepatinogona napo kuti titoita active yekuti uchengetedze futi wako utano. Saka pafirst round apa akazorasira mbeu kuside kupi manje because mati aichinja saidai. Ndaida hangu kutangwa ndini hangu ndakatangwa. Zvoko akatanga kuside kwenyu asi zonopedzisira kufriend yangu. Alright. Usiku akaita marounds mangani? Akaita 2 usiku 1 kunze kwaedzi. Saka alright akakohwa zvakawanda ndiani manje apa akaitwa zvakafanana. Maitwa zvakafanana ndopanzwisisa but kwakarasira mbeu ka2 kuside coup kuside kushamwari yangu because at first ndini ndakatangwa pechitumba ati chimbotangwawo iwe ndatangwa saka kechi3 ndakabva ndati iwe chitangwawo because Alright. Saka muda kusotekana here because mumwe akafevherwa makaitwa ka2 imi makaitwa neka1. Aiwa izvi ndanisina basa nacho changa ndine basa nacho yaive mari. Ndanga ndisina basa nezvakawanda changa nditorine basa nacho imari chero tapuwa mari dzakafanana papasina chako. Saka alright makapiwa mari macho tapuwa ma2020. Alright. Atapanzwisisa. Ndo second day ke ande pa third day makazowanira munhu kopi zvakare. Saka makaita lucky rongoti second day makangotongona munhu akuda asleep off. Ndo kazhinji kacho kana waenda uko akashoma in plus zvekukechesa zvemashoti 10 ndanga ndisina kuzvijaira serei
uye nepekuitira unenge usina paunoti apa ndo pandinoitira pando unenge uchiri munyowani wasiyana nevanhu vagara vatori muindastry. Saka at first kashoma unenge uchitongotsvaga vemanight chete vemashort term vanenge vari vashoma kunze kwekunge watowanira munhu kudhuze nekumba kwaunogara unenge uine accommodation yekuti unenge unoita right. Tada kuenda panhingireni paday number 3. Munhu akakukechai akakukecherai kupi, chii chakaitika, inge iri threesome here futi, natsotsanangurai. day number 3 ndakakeshwa takutodzoka takaenda handina makastoma ndaitomawana emashort term but pekuitira ndopaindinetsa andikati zveizvi handingambozvikwanisi plus netauni takutodzoka takutokwira makombi kutodzoka ndopandikasangana navandikasangana navo vani tinogara ipinda ndogara kwekwepe imari vanangoti $15 ndatorotipinda motatenda ndatozopinda nevamwe mafriends angu takutoenda sekuti tatatowana free transport ekutodzoka kumba kwakudzoka vamwe vachisarawo mumabhawa kwepwepe isindichipfuurira kumba nemunhu right. 15 asaendawo memachipisa pa 15 night. munoziva kuti uchiri kutanga munhu ari kutanga neraagogodera pabasa vanhu 2 vakasiyana. Uchiri kutanga munogona kundibvunza kuti chakati imarika ndinokasira kurohwa nehana ndogonongoti chero zvandataura sekuti hana yangu inenge ichidini ichirohwa but kana ndaasiniya ndopekuti ndienda kudedzera kuti aiwe kana usingandiregedza ndati mari yakati but uchiri kutanga hana yaita seinorohwa saka unenge uchiusikana kuti munhu tipinda anotobvuma anogona kuramba. Zuva rechi4 aiwa rechi4 yanga zvazvakuita zvichipinda muropa zvazvamuropa. aunzwisa kuti makawana ungani zuva rechi4 makaitira kupi? Alright. Zuva rechi4 takaenda kwabrad kumagaba ichiri kutanga kuvhurwa yange ichiri kutanga kuvhurwa andakamboita mari musi wacho ndakatobvawo kwenditori zvekuma$50 kumagaba kwamutaura kumbaro mbari ndakatobva kwendiri zvekuma$50 taingopinda kuseri kwaunongotokumakoto kune matoilets ungoti munhu chingotenderera iko mari yangu ndichisangana short term imari $5 $10 $7 yatiitawirwa wotanga wandipa ndogara ndesa pakanaka nokuti tenderera ndotosvika ndotopedza gore rangu ndotodzoka mukati ndakutotangidzazve atete munenge mune nyaya yahombe matoilets amaitira ndeechirume ndeechikadzi chero kana wadhakwa utombozvifunga zvekuti ndiri mutoilet yechirume toilet yechikadzi kana wadhakwa haumbonyatsozvisi mumusoro zvinenge unenge wakutongoita zvinhu zvekutoti iwe zvako zvidini zviita chete vamwe vanhu vobva waya vachida kunoita weti zvenyu mokuonai muri mutereri muri bhizi muri chitombomira ikoko kana muchikwanisa kumira motomira kana muriwo ndirirani munongopfuurawo muchienda manje ndozosiva vangu matereti emubhawa anenge achinwiwa mana matereti emubhawa mana ndopandozobva ndine yakawanda manje kozi pamatoilets ekubhawa munenge muchinwiwa saka ine kuda kuti uite fasta ndidzokere kubasa iwe ukazoita chinono ndo chinozoita kuti homwe yako izosara yasuka inenge isisiriwo mhosva yangu saka iwe kana utori munhu akangwara unofanira kuchiita fast zvinhu zvako utogara yapedza kozi ukanonoka ndicharamba ndichikubudisisenge mari. Alright. Saka zuva iri kana muchiri kurangarira makasangana nedzingani zuva iri? Kutaura chokwadi kana ndichiri kurakarira ndinenge ndakasangana ne4 5 pa4 5 but mati maita $5 kana kuti kuno vamwe waibhadharawo hawo dzakawanda kudarika ma5 kanzvofamba sei pa4 5 wani akaziva we9 pandachibatanidza yese kumashort term ne9 uye kana ndichiri mukati momo pane mumwe anogona kungosvika obva kuti uri kunoi kana ndati ndiri kunwa doro rakati paanosiya abhadhara umwe achauya futi obva ati uri kunwei uye ndiri kunwa doro rakati anongosiya abhadhara kukaunda ini ndinde ndichitora nyaya nemusikana wekukaunda shamwari rini kudoro rangu rabhadhirwa ikoko ndire mari yakati saka indira ndichamwa akati ndidzosere mari yangu. Ndiri panzwisisa saka pamatoilets amataura apa
nanhasi pachikutoitwa iyoyo here. Zvaizvezvi ndaane time kubva zvandakamboenda pamutare ndichidzoka ndaane time saka handisi kuziva kuti kuchiri kuitwa iyoyo here kana kuti but ranga riri bhawa hombe richiripo. Alright, antu upanzwisisa. Kusaidi rekumbara nditi kumagaba nditi kumbari upanzwisisa hande idhe nhamba chiro ndekwechifuka akanga ambokuintroducai kuenda iko kwabhodhikasho ndiani shamwari yangu. hande zuva rechi5 chii chakaitika zuva rechi5 makadzokera same place kana kuti makaenda kumwe kumwe? Sekuti ndaifamba nemagodera tanga taakungotenderera taisaenda panzvimbo wani taitotenderera tichienda kwakasiyana siyana asi tikaenda kutauni mangwana toenda uku mangwana tinenge tiri araundi mangwana todai mangwana todai pamwe pacho futi ndokuti makastoma awanda auya kozi ndikati nhasi wandikecha mangwana unondiona futi soro mangwana unondiona futi unoguma kutodokana neni totoguma tisingisina makastoma saka uende panzvimbo wani unenge uchichinja chinja nzvimbo. Saka makaenda kupi zuva iri kana muchirangani? Handichanyatsora kuti kunonzi kwari but kumbare futi but handichanyatsoskurangarira zita kuti patikaenda musi wekanga kuri totodarika kumbare toenda kuseri kumaindastry kune mabhawa ari kuseri mberi. Ano makastoma kusaidi koko akamira sei makastoma? Chakatoita kuti nditozosvika pakuti ukangana nyota risingachadzokere kunowanza violence. Vanhu veko vanonyanya violence. Hakuna zvinoda pa maybe vajaira vagara vari veko vagara vanotoitira ikoko. Kune dzimwe nzvimbo dzekuti tikaenda dzine varidzi vanenge vachiti tisure kunoka. Imimi chero ukakecha unongorongorwa kana munhu atosvika atomuhaka mukomana wangu mufesi wangu wewe chazviti motobvako yatova hoho saka ndokumbobira kudzokera. Zvitoriko nai zvekuti munhu wako wasarudzwa wadiwa zvako wakechwa mumwe munhu wotouya wotodzodza kuti munhu wangu. Zviriko ndozvakatowanda zvacho. Kazhinji ndo ava vanenge vachigara panzvimbo hwani vasingafambi fambi. Saka imi mune musingachaonekwa vanyowani vaya vauya ndo vanenge vakudini iwe nekurwadziwa uya ndambotaura yemoyo iya kana uchipinda usapinde nemafeelings. Ukapinda nemafeelings ndopekuti ukazoona munhu uya azokecha someone unenge wakuti munhu wawe kana akakukesha 2-3 times ubva utoti munhu wawe. Ukamuona aine mumwe hauchadi unenge wangoda kuti auye kwauri chete. Kana munhu achipinda mubhawa oti hanzi munhu wangu kana ari munhu wako anenge unodi kubvunza kuti oraiti kana uchiti munhu wako sei amboya kwandiri handisi ndina mutsvaga. Sekuti tinenge tiri pakukakavedzerana kutsvaga mari zvese izvo hazvimbotauri because kazhinji kacho ukada kupikisana naye kana kuti ukada kuita zveviolence ndopakuzoguma mazochekana nemapanga kuchekana nemabhodhoro mazorovana mazotemana mazodii saka zvinonetsa kana angotiwo munhu wake munhu wake. Ndopanzwisisa. Ndezvipi zvamunoshandisa kuattracta vanhu vechirume kuti unyanye kudiwa stereka maybe hamuendi here kana kun'anga kana kupihwa mhenogwezo kana kuti chingave chii? Haina hangu kun'anga kana kugwezo kupi henina handina kwandinoenda. Ndinongoita inini sezvandiri but chinhu chinozoita kuti maybe pamwe uzodzoka kana ukauya kwandiri ndikakubata zvakanaka hangu ndo wangomupfuura mukuru unozongodzoka chete tongoziva kuti aiwa ndakambobatwa nemumwe musikana anonzi nhingi ari pakati aiwa akanyatsondibata zvakanaka ndo zvinokudzosa kuti mishonga inangu handidzosi nezvese izvozvo ndinodzosa inini pachangu ndokubata zvekuti kana newe wese kana pakatozobuda mari yakanyatsoti pasine kuti pane vamwe kuti ukatomuudza ndikuda mari yakati anochema chema anowanza kuchema chema mari yako yakazowandisa zvakazopei pandika kuti mari yakati pane mumwe kuti anogona kundipa mari iyo pamusoro peiyo obva nditira zvimwe zvinhu zvisinei nemari iyo yaanga aiwa ndonyatsomubata zvakanaka kozotoziva kuti yanheni mangwana adzoke saka ndofanira kutomuitira zvekuti mangwana adzoke. Zvichida kune mumwe munhu wechidzimai akateerera arida maybe ari kudawo kana dzidziso iyo kuti
ndezvipi zvamunowana vaitira vanhu vechirume vacho kuti varambe vachinzwa kudai, varambe vachinzwa kudzoka zvinogona kubatsira mumwe munhu ari kuona this video? ya zvinonzi tingati kubatsira kwaningaite kune vamwe vakatera murume haasi wekungomirira kunzi nditange. Pane vanomirira kuti murume akapinda mumba anotofuga bhubhezi iwo ndiwo unenge uri kumba, ndiwo mukadzi wekumba. Murume akauya unotomirira kuti ndiye achanitanga kutanga kuti ndizowana kumutanga. Murume anototangwawo, anotozvidawo. Murume anobatwa zvakanaka. Mataura panyaya dzekuti murume anotangwa. Vanhu vechidzimai vakachinja chavanonyara, imi munomutanga sei? Aiyo, kutanga murume hakumbonyadzisi. Kwaiye anokutanga sei? Imi unoda kuziva kuti imi munomutanga sei, matangiro amunoita, munoita zvekutaura, munoita action kana munoita sei? Aiwa, zvinonzi kutanga murume hazvine iye semutangiro waanokuita. Unogona kuti chiro tichitobva kupinda mumba, kana anga akatopfeka bhachi ndakutokatandura bhachi, zviri romantic, kwete zvekungourwa neni. Ndakutokatanura bhachi, ndakunorisa pakanaka pekuti risamukira kaunyana munhu ari kupinda mumba kwake kumara. Ndopedza ndichivagarisa apa, muri kuda tii kana ichiita kana anga asinganwi doro, muri kumwa tii? Iye ndiri kuda tii, ndotobika tutii twangu. Tuchingwa twangu tunenge turimo, mumba munogara tunenge turimo, hatoti mawani tu. Wakutomuisira apombodziisa mudumbu. Paari kuuya achirelaxa, pamwe ari kutotokonya foni yake atorionesa mwani waari kutaura naye. Wongouyawo nechemuchesti wosvika wotoraririra pasaidhi. Wakutanga uchitaura nadhedhi uchipuruzira chingava chesti, ingava dumbu uchitaura nawo, zviri romantic. Zvekuti iye ega anoguma kutonzwa ropa rake kumhanya iwe usati watomuka usina chawambomuita. After that unomuona akutsveta foni yake. Akutotendere dzoro rake kwakutoya. But inini ndikati adaro so ndikuona ari kutinya foni ndobva ndamusiya. Ndobva ndafuga bhembezi ndobva ndatarisa kuti ndichazonzwa kutanga. Anotopedza kutoitokonya foni yake akatoitsvotawo kakatorowo rake akadai. Mobva marara. Paanozoenda kuneuyewo kuti anoita kuti apinde mumudhu. Ndopamunozoona vamwe vachona vakuzombosara kwenguva. Murume hehe zvagara anodzoka kumhuri yake. But ane nguva yekumboenda. Murume mwana mudiki andobatwa semwana. Haana kusiyana nemwana mudiki. Saka kudzoka kumhuri yake anozodzoka. But unenge wambostruggle kuti azodzoka. Iwewo wacho kungozvigeza so. Zvekuti haufaniri kuita wema. Mbozoti murume anotiza wema. Kuti pamwe pachona hehe romantic uri romantic but une kamwe kauyu kadhati kaukusiri. Takuenda kunorara ngatikweshe maziva. Pekuti pandinoda kuti dhedhikisa hafaniri kuomera kundipakisa kana kudai. Ndinoda kumupakisa kutoita society. Anoita society nekuda kwekuti ndinge ndisinela. Ndakuenda kunorara ndapedza kudya ndokwesha mazino angu. Kugeza ndinge ndatogeza kudhara ndiri kunhuhwirira tumaspray tumaroloni turimo. Zvoti chero ndikadai so murume anozonzwa kamhepo kari nani kekufema. Anokasira kupinda mudhu. Because pane pamwe pekuti ndinogona kuva romantic. Ndiri kushotesa kuti bhara. Ndinogona kutomubata ndichimudi feeling ari kurinzwa but dambudziko raapo rekuti anditendeukira anenge kuti komana wema uri kuseri mahwa. Zviro zvisina kuzomira zvakanaka. Saka unofanira kungozvigadzirisa pese. Uchigeza uchishamba uchingozviita zvekungoti murume wako afile comfortable kana ari pauri. Wobva wava romantic. Zvinhu zvinogona kutibatsira kuti ipapo tapanzwisisa. Ndofunga madzimai vese vari kuona vhidhiyo muri kuzvinzwa zviri kutaurwa naatete. Zvinogona kukubatsirai. Right, atete handei pane imwe nhau zvakare. Ndezvipi zvamunoitira varume zvinoita kuti vakudetsereka apa tapanzwisisa kana muchine zvimwe? aiwa inini hangu pane zvimwe panoti kupepeta kamhando kemupepetero anzi kamutsengero. Vamwe ndo vanoti kamutsengero. Kana baba vari paiwa ndingoverenge marata. Izvi ndikutopa kune vamwe vakadzi vari kudzimba. Pane mumwe anoti ndakapinda mumba ndaane kana kuti 5 years, 10 years, 15 years, 12 years ndiri mumba. Saka anenge ane kauyu kekuti ndaamai vemunhu handina kwandinoenda. Murume anotozvidawo. Anoda kunyatsopihwa zvakanaka. Kwete kuita uchiverenga marata. Kuti 1, 2, 3. Iye ndiye utofanira kuderera neziya achingoshanda ega. Iwe nechauri kuti hapana.
hazvisizvo zvawakabvira kumba kwenyu, wakatoya koshanda. Kuti murume asakuchite chite futi, itoshanda, bata nepese paunogona napo kuti uzame kumubatisisa, mupewo zvinhu zvinokodzerana naye, zvekutenzi murume azosimukira azode anototeerwa. Ino ukaramba ukati gwada pasi, ukazoya kwandiri ndikamuteera hadzoki. Murume anototeerwa kwese kwaari kuenda, muteere. Akada kuenda newe kumuteere kwaari kuenda ikoko. Ini ndikazoteera manje muri akazoenda kwake ukakasvika kuri matanda, kana kuti ndezvimwe zviya zviya zvokuti unenge uchingo indoya kuno kundobva ndamuteera, next time anodzoka because anenge achida kuti regai ndimbondoenda kuyako kwandonyatsobviswa stress yese. Alright, tichivhara chirongwa because of our time. Ndinonga tichasangana zvakare panext video. Mashoko amungade kupa ekupedzisira kune madzimai ari mudzimba, vanonyima varume vavo bonde, mashoko ekuti kudii? Pamashoko andingada kusiyira kune vakadzi, murumanyi nebonde, chero mukatukana, chero mukapopotedzana, chero mukaitirana zvinhu zvinorwadza, usanyime murume bonde because dzimwe dzenguva ndo zvinotomudzoreredza pfungwa dzake. Zvandambotaura kuti murume mwana mudiki anoda kubatwa semwana mudiki. Saka musati kunyima murume bonde hakusi kusolva problem. Kunyima murume bonde hakusi kupedza matambudziko. Mupe, hamuna kunetsana, mukanetsana nemimi manetsana nemimi, hamuna kunetsana nechi. John naPeter havana kunetsana. John naSusan havana kumbobvira vanetsana. Uyezve kune varume, kunemi varume vacho, chandiri kukumbirisawo ndicho zvimwe zvinhu zvatakuzoita izvi hakusi kuda kwedu. Pamwe pacho tinenge tichipinda muchitibata mumwewo mubatiro. Chingogonewo kungobatawo vakadzi venyu nepamunogona napo, kuti mukadzi wenyu avewo nefeeling yekukubatawo zvakanaka, because hanzi gudo guru kwetamuswe vadiki vakutya. Kune varume tinenge tichiti iwe tanga wabata mukadzi zvakadii zvakanaka, mukadzi akudzosere respect yakanaka. Murudo munoda kuva nerespect, munoda kuva neromantic, munoda kuva nekunzwanana. Kune vakadzi murumanyi nebonde, murume anopuwa bonde hazvinei nekuti makatsamwidzana kana kuti hamuna kutsamwidzana, murume anofanira kupuwa, ndozvawakavinga. Kozi kuzobva kumba kwenyu kusadza rereko, zvese zvaunoda kudya zvereko, but chawakatobvira ukachikutengera kuti uye kumba kwake inyaya iyoyo. Saka munofanira kupa zvamakavinga ngazviitwe. Right, aiwa mashoko makukutu. Ngatisangane zvakare panext video tina atete. Kana muda kuti wadzoke, like the video, share the video, is lockdown.